Nyaya ndeyi. Nyaya ndeyi imba iri kubhonizimu yababa. Imba iri kubhonizimu. Apo. Chiri kunetsa chii panhau yemba iri kubhonizimu? Mainini vari kuramba nemba iyo vakaroorwa kwaPatrick. Vakaroorwa kwaPatrick. Imi muri chii pamba? Mwana. Mai ava chii? Mwana. Mai ava vakatorwa nababa. Mukadzi wavo? Mukadzi wababa venyu? Mukadzi wababa wangu baba vakashaya. Baba vakashayika ndobva vasiya mukadzi wavo. Vasiya mukadzi uyu. Aikona kuti mukadzi uyu vakasiya mukadzi wavo. Kureva kuti vanhu havakaparadzaniswa nerufu, handiti ndizvo? Baba vakafa vakagara nemudzimai wavo. Ndizvo here? Saka chakunetsa chii? Baba vaingotora vakadzi, mukadzi uyu havana kubereka naye mwana. Hazvina basa. Inzwai, toda kukuudzai mutemo wenyika. Handiti? Murume kana akatora mukadzi wake, ava vanhu vakaparadzaniswa nerufu vachigara vese, mai ava vakatoviga baba venyu semurume wavo, handi ndizvo? Hamugone kuvatorera nhingi nhaka iyoyo yavakasiyirwa nemurume ivo vari vapenyu. Handi munopanzwisisa? Nyaya yatingadai tiri kugadzirisa pano ndeyekuti imi muri kudei pamba ipapo, handiti ndizvo? Imba yemarooms mangani? 3. Zvari 3. Mai ava vari kuti chii? Vakumbira mai vachiti ndigarewo ipapo, vakaramba. Right. Chii chiri kuitisa kuti varambe? Inhau yekuti muri kuenda ipapo muchishandisa kuti imba yababa vedu hamuna kubereka nababa vedu. Muri kuzvitaura muchitaurira ini. Handiti mapwana, ndoda kukutsuurai. Chinhu chinoita kuti vanhu musawirirane nezvinhu zvidiki diki. Handiti mapwana. Kana munhu muchida kumupinda, munotaura naye zvakanaka. Mai, tiri kukumbirawo kuti tinge tichidai. Imba ndeyababa venyu. Handiti? Zvairi yababa venyu, but vanga vaine mudzimai. Kusabereka inhau yemazera zvichida. Kuti baba venyu vakazonotora mukadzi akura asingachabereke. Handiti? Haisi mhosva yake iye mukadzi iyeye. But vakanofa vainaye. Mukaenda kumakotsi kunana civil court, anenge achinzi surviving spouse akapedzesera kunge achigara nababa ava ndeupi? Vonowanikwa ndiwo, hamuvatsukunyure pamba yemurume wavo ipapo. Handiti mapanzwa? Saka chaakudiwa ndechekuti imimi mugere kupi yezvinhu? Munoloja kulocation. Muri kubva kulocation munogara kuplaza. Endai munogara pamba pababa venyu. Iyo vari kuramba. Inzwai mama imi. Endai munogara pamba pababa venyu. Manzo zvandiri kutaura. Endai munovaka nhingi yenyu munogara payadhi yababa venyu. Handina vari kuramba kuya kudare. Kana vachinzi vakasevha vari kuramba kuya kudare. Endai pamunongonogara chete musi 1 rechi2 muno tinopera here vasati vasvika. Motiudza kuti vasvika. Marume acho akaisa maloji. Muri kunzwa here amai? Handina kuti endai munogara muimba. Ngatienda munogara pamba pababa venyu. Handi zvimupanda zvine zvirapo zvine zvakaningiringa kuti imumba mava nhingi ndepanapo. Kwoita imba. Hatisati tada kuti tikutorei tikupinzei muimba iyoyo. Handitika? Tinoda kuti vauye amai ava titaure navo. Tivaudze kuti amai, hamugone kuisa maloja pamba pababa vane vana vavo. Ida mune mwoyo wakaoma, tobva tavaudza zvoungomwa hwavo nababa venyu kana vane hunhu hwakashata kudaro so. Handi muri kuzvinzwa? Hatigone kukwira gomo wakadai unototenderera kuti dai kusvika wanosvika pamusoro paro. Toda kuti vauye tovaudza kuti mune mwoyo wakaomarara zvisingaite imi maimi. Baba ava pamakanga makagara navo mamusingazotova nevana vavo. Vana vavo vane nhamo kwavariko, vashangana netsaona dzekurambwa nevarume, vanofana kudzokera pamba pababa vavo. Imi mosiya makakiya moisa maloja pamusha. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndo pana Molandi. Ndo pana Molandi kasabhuku edu apa. Iye Molandi tomufonera panapa ndichimutaura kuti ita kuti maloja abude mumba vainde. Amai ava kutobenefita.
vakatororwa nomwe murume handiti changa chakavabata kuti vange vachitora imba kai inhau yekuti ivo vawane pekugara. Zvino kana vabva ivo vasiya maloja akugara, vana vemufi muridzi wemba vasina pekugara, isu tingasekerere zvinhu zvakadaro? Hakuna zvinhu zvakadaro. But ndiri kuti imimi zvino kuti vauye, endai vaudzwe ripoti yekunzi musikana akatouya ari pano. Sabhuku ndomuponera, ndomutaurira zvekuita. Kana vazvikundikana tozviita tega. Vane mwoyo wakaoma. Havachisina right. Hatiti mazvo. Vosiya ikoko murume wofa futi. Votora futi mabenefits emurume iwayo. Voisa imbi. Kuna zvinhu zvakadaro mani. Saka mabatsiro edu ndiwayo. Kana maona kuti munovaka chinyeda pamba ipapo hazvisi kuita, endai munotora sabhuku wedu. Handiti kwete kuenda naye, moya naye pano ndiyo otiudza kuti zvii zviri kutora nzvimbo pachi pamba iyoyo, isusu totaura nasabhuku wedu. Handiti sabhuku iye tomushandisa kusunga vanhu ivavo. Togara kutadza kuvadedza isusu mapurisa edu vachienda vachinomwa doro nemari yenyu vasingaende kunosevha mapepa. If we go through Tarari, tinogona kuwana mapepa ayo ari muhomwe mavo. Handimapwa. Saka hatitangende kuipisa munhu hatisatameka shuwa chekuti akasevhwa here munhu iyeye. Handiti ndizvo? Endai kuna sabhuku wedu. Sabhuku ouya pano, imimi apa ndonzwawo nyaya yenyu kubva kuna sabhuku wedu otitsanangurira kuti imimi makamira sei. Amai ava vakarohwa somewhere. Tobva tadeclare kuti ngavabve maloja pamba pevana, vana vapinde pamba pani pavo, tozviita in writing. Handiti kana zvanetsa tinozvipedza, hazvitinetse zvinhu zvidiki stereki izvozvo. Adenda kuya nawo Friday zvonde mangwana. Friday kure. Yainavo endai kuna sabhuku momunyengetedza. Sabhuku ndokukwidzai ndanzi namambo ndiuye nemi. Vanofona apa kana mavataurira izvozvo. Isu tovapindura kuti uyai. Ndingaswedetwa mahumbwa akadaro sei. Iye imi muri vangani? Vana vamudhara yekufa yeye. Muripo 6 vanhu. Andina kwangu. Upenyu. Upenyu.